Hello, good people. Yes, so now we need to talk about the borehole law. So, this law was passed and was silently passed. Apana kumbuvira pakati noise about this law, but it's now law. So, mutemo uyo yakauya iri two. These are called twin bylaws. Right now, pane inonzi Statutory Instrument 177 kana kuti the incisor law. Iyoyo ndo iri kushandiswa chinzi the RDC law. Then kwa wakaita Statutory Instrument 191 of 2025 iri kunzi mashingo borehole law. Yakabuda nepa mashingo apati chanyatsoitaura in detail. So yazoita the most popular one obviously iri kuaffecta ma-urban areas because do ya template the mashingo borehole law yaka-enactwa last year. So it became effective 1 April. That's why we need to talk about this because when munhu kuti ane maboho asingazivi kuti atomumosha anditika. So the way I'm going to do this video now, ndichakutsanangurirai ma-laws ari kugaidha kucherwa kwemaboho nemigodhi muZimbabwe nemitemo yakapasiswa yacho nemafines acho muchaona asi ma-friendly. Then ndichataura zvekare national policy yenyika with regards to underground water. And tinoziya tese kuti ZINWA ndo parastatal kana kuti the regulatory body ine chekuita nezvemvura, underground water and surface water in Zimbabwe. And then ndichatraya zvekare kupindura mubvunzo according to these laws kuti ko vanhu vakanga vane maboho kudhara nevakanga vane migodhi kudhara zvichaitwa sei. Then kune vamwe vari worried kuti alright isusu tiri kunzvimbo dzekuti hadzitorina mvura, hadzina mapaipi ekanzuru kudhara, kana vabhana kucherwa kwemaboho now isusu toita sei. So mibvunzo iyo yakapindurwa in these two statutory instruments. I want you to take your time guys, please. Endai muno download ma statutory instruments aripo pa website yeZINWA and muno download ma statutory instruments. Then you also need to download the irikunza this National Strategic Plan 2026 to 2030. Yes, you know, this one is very critical because it was gazetted into law. Now we are told law. So you need to pay attention to this as well. So that's how we are going to structure this video. So ngati vatatanga kutotaura nezvekuti chii chiri kunzi borehole ra illegal anditika. Borehole riri kunzi ra illegal iborehole risiri registered ndochokutanga. Then iborehole rakadrillwa pasina permit yeCouncil siting permit. Then iborehole riri kunzi riri unsafe, ngatiti iborehole iroro racherwa padhuze nemapaipi, padhuze nemaseptic tanks, kana racherwa padhuze nepanorasirwa marara and stuff. Maborehole iyayo ari kunzi ma-illegal boreholes. So now mutemo uri kucontrola nechekuita nemaborehole, and this is now law as of 1 April 2026. And it's Statutory Instrument 191. That's the one I want to focus on because it's going to affect urban areas akawanda because ine ma sections and chataura section by section. Vanobada unyora pasi muzono verify zvine zvibonyora monozvionera meg aikona kuzoya muchishauda inini ari kutry kukupai awareness to these things, especially to property owners and those who are in business. You need to pay attention. And so Statutory Instrument 191 of 2025 and we are going to focus on nayo. So tikatarisa isusu pa section 2 inotaura kuti there is a mandatory siting permit inodiwa before you drill a borehole. Ndochinhu chekutanga. So zvazvinoreva ndezvekuti usati wadrilla borehole rako iwewe vakomana vanochera maborehole vauya vasaita anditika iwe unofanira kubva waenda kukanzuru. Kana waenda kukanzuru vanoitawo inspection yavo. Anditi kana vaita inspection yavo uzoona kuti pasaitwa pabatwa mvura pacho zvinoita here kuti hazviite kana kuti uri kumita here ma-requirements mamwe ese anodiwa. So paiyo nyaya yekuti vanofanira kuzouya kuzoapprove stuff ndopanotanga ma-complications futi as well. Anditi ndochekutanga. Then I want you also to pay attention now to section 5D of Statutory Instrument 191. Ndo iri very critical. Iri kubhana kucherwa kwemaborehole kuma-cluster homes, ma-garden flats nema-high density. And the logic yakapiwa ipapo ndeyekuti maborehole ari kudrillwa akawandisa in one area ari kuita dry up those areas, ari kuaffecta water table, of which there is a logic to this. And murikuona. So panai pazoone nyama ende pekuti iyo kanzuru yacho neZINWA vari kugara pasi vachiapprova zvinhu izvi, but iwo vachitaridza kuprovide adequate water. Tichiri nenzvimbo dzekuita madry andika ndo pari kuzoita madrama nawo, but iwo ndo zvavari kutaura. Zvazvinongoriwa mutemo uri section 5D uri kuti kana stand yako kana kuti property yako iri sitting on land iri less than 1200 square meters hauchatenderwa kudrilla borehole, yatomhosva. You are prohibited. That's the language.
and it so apatorina ma-negotiations ipapo. Then if you go back to section 5A now, inobva yataura kuti you cannot drill a borehole pekuti iri downslope of ablution facilities. So borehole renyu rikabatirwa mvura yekuti mimika riri kumatero kwekuti kumusoro kune matoilets nemaseptic tanks and stuff, borehole iroro haritodiwe. Kana kune maborehole akadaro ndo maborehole ari kuzonhuwa sewage, ndo maborehole aya ari kuzogwarisa vanhu, ndo maborehole ari kunzifushira iya. You need to decommission your borehole. Then section 5A now pakuzopindira nyaya yemaneighbors ndo pari kuti yo property yako iweweka matoilets ako anogona kunge ari kuzasi handitika borehole rako uda richerera kumusoro, but zviri kunzi neighbor wako kana ari kumusoro kwako ane matoilets zvekare, as long iri kufola within the 100 meter radius, borehole iroro haritenderwa kuchera. So pane nyaya nawo pari kuuya city council kuzoita siting and mapping yavo handitika vari kutarisa iwewe nemaneighbors ako as well. So unoona kutonyimwa license rekuti iwe uchere borehole just because matoilets aneighbor wako ane maseptic tanks ari kumusoro. So this is a very controversial law. Hatizive kuti pari kuitwa here advocacy in this area kuti vanhu vatry kuti zvinhu zvigadziswe, but this is the law actually as it stands right now. Then if you go now to section 4 of this statutory instrument 191, this is where it gets interesting. Vakabva vaisa inonzi a drilling curfew. Uchatenderwa pamutemo kudrilla borehole handitika panguva dziri outside the designated time slots. So pamutemo wekutenderwa kudrilla borehole from 8 a.m. to 5 p.m. Anytime after that zvaane fine ye $300 United States dollars. So ndo panenge pane nyaya. This one is very interesting because vakomana maborehole futi vane unhiwo kuti vanononokawo hamene masikati vanenge vari kupi. So right now ukangodrilla borehole after 5 p.m. kana kuti before 8 a.m. zvine fine izvozvo. So munoona kumangarirwa nevanhu mucommunity kana kuti munoona kubatwa nekanzuro kana iyo ZINWA yacho kana pakangoitwa report they need to investigate. So that's the issue. You need to be very careful there. Then if you go on now to section 6 of the statutory instrument iyoyi inobva yataura kuti you are not allowed to privatize public boreholes. So izvi ndakazviona nawo kubudiriro nawo kubudiriro kuna vanhu kuti vanovhoisa macar park, pane borehole ndo pana vakaiswa car park, so vanoloka vachibhadharisa vanhu. Zvinhu izvozvo yamhosva ine $2,000 in fine zvekuti munoloka public borehole muchirisa mufenzi muchiita zvekuti muri kubhadharisa vanhu public borehole. So public borehole iroro kana racherwa nekanzuro kana racherwa nemusangano kana racherwa nehurumende, and obviously pane vanhu vanonzi ndo vachanga vari macaretaker of this borehole and stuff. Kuna nabudiriro kwaimboitwa matenzi iyayo yekuti munotochinjana mafamilies kuti ana nhingi ndo vari kunoklina kumaborehole nekuita sei, but zvakazongopindirwa nawakomana macar park and stuff, and this is not happening in Budiriro alone. Kuna na Warren Park also they are complaining of the same things. Kumarogation kwese generally kune vanhu vakabva vapersonalize mapublic boreholes yayo kuti vakubhadharisa vanhu vachibva vafenza. So iyo yamhosva ine $2,000 fine. Then if you go on to section 7 of the statutory instrument 191 of 2025 anditika inobva yataura kuti uchatenderwa kushandisa public borehole for livestock feeding and for car washes. Car washes akamentionwa because ndo vanhu kuti vane problem mvura iri kunetsa, so zvavanoita vanobvoenda pamapublic boreholes ndo pari set up car wash yavo ipapo, then vakuita inconvenience nawo kucommunity nawo. So apa yamhosva zvekare iyoyi ine $2,000 fine. Ukaona kwanzi uri kutora mvura yepaborehole uchifida mhuka dzako, ukamutora mvura yepaborehole iyoyo uchiita car wash. So this is now the statutory instrument 191 zvairi kutaura kuti no zvazviite sei zvinhu zvazvitenderwa. Then another law that I want you to pay attention to, it started as a document but now it has been gazetted now, ndo yatataura kunzi ZINWA strategic plan 2026 to 2030, and I'm not done with this document. It's a very long document again, don't patience kuerenga anditika, but now there are 3 things zvandapika imomo zvatoda tite sei ti discuss anditika. Chinhu chekutanga vaintroduce inonzi mandatory borehole registration, of which mandatory borehole registration iyoyo iri kuita $60 anditika. So it's a once off fee. Hapana zvekunzi pane imwe mari ichazobhadharwa. So vari kuita reference again to statutory instrument 41 ya 2026. Ndakaita a full video about this one ndichitsanangura kuti malevies akatwa nehurumende aabolishwa nayaitwa sei. Mukatarisa kuti one of the fees dzakanga dzaabolishwa ipapo ifee yakanga iripo kana kuti levy ye-underground water yakanga iri $150 pagore, kuti kana ungone borehole pamba pako kana mugodhi ungofanira kubhadhara $150 kukanzuro ani muri kuona. So zvakabviswa izvozvo
izvozvo nehurumende, but mandatory registration iyi haina kubviswa ichiripo. You need to have your borehole registered, handiti. Then plan yeZINWA now, second point yakapika is very crucial yofana kupika, especially if you are running a business or parikurendwa for commercial purposes pama properties ako, parikuitwa inonzi mandatory water metering. So ndeyekuti iwe wari kuti borehole kana riri for domestic use hapana need kuisubmita, but kana raa borehole kuti riri pa commercial property parikuraniwa business, kana kuti parikuroja munhu ata zvebusiness, kana kuti iwewe you run an orchard ipapo, kana kuti kutengesa loan ipapo, as long as a commercial activity urikubva panzi panofanira kuitwa mandatory kuinstoliwa meter paborehole rako. So zvazvinoreva nawo panenge pakuuya bhiri riri rega reborehole rakasiyana nebhiri rako riri kuuya remvura. So kuma areas kwedu isusu kunana waterfalls kuma borehole tagara isusu anotobhadharwa, but nawo vari kuti kana zvaakuitwa nawo for mandatory licensing in that area kuti rakufana kubhadharwa iroro inawo yekuti paringe pachiitwa commercial activity. So you need to pay attention to this. Then the third point that I picked in that document as well is placing obligations on the drilling company. This one is very crucial kana uri muspace yemaborehole, because vari kuti iwewe drilling company iwewe ndiwe waitwa mupurisa. So ukanodrilla borehole pamba pekuti havana registration yekuZINWA, havana permit yekukanzuru kuti wadrille borehole iroro, iwewe ukasvikirwa uchidrilla borehole iroro une fine $2,000, and pafine $2,000 ipapo vari kubva impounda motikari kana mushini wako wangu uchidrilla ipapo. You need to be very careful with this one. So vari kuti iwewe it's on you. Then vakasvika pamba pari kudrilliwa borehole pari less than 1,200 square meters, po hapashayikwa futi permit, po hapashayikwa ZINWA registration and stuff, the property owner ari kufainiwa $2,000 yake, then the drilling company iri kufainiwa $2,000 yawo, then the drilling company now inobva yarevokwa license rayo, because mukatasva drilling companies ese they are required at law kunge ari registered kuZINWA. So unobva deregistrwa ikuko hauchatenderwa iwewe kurana company yenyu yaderegistrwa. So that is one of the areas dzandapika ipapo kuti dzoda kujereserwa community yangu kuti vanzwisise kuti zviri zviri kuitika apa. Then mubvunzo wandada kupindura nawo ndewekuti ko vagara vane maborehole kudhara, because this one is provided for again in Statutory Instrument 191. Irikutaura kuti maborehole anga aripo kudhara, you need to register them. That is a must. Kana wangu kadrilla borehole before 1 April 2026, you need to register that borehole with ZINWA and the Harare City Council. That borehole has to be registered. And then chechipiri varikutaura iwo you need to prove that borehole was before 1 April 2026. So how do you prove the borehole rako unazorichera after 1 April? Ndo panonzi vanodiwa madrilling invoices ipapo, then kana une mapower bills akaita sage. Because of that, you have got ways to prove kana kuti equipment yakatenga yeborehole yacho iyoyo une ma-invoices acho kuti wakazvitenga before 1 April and stuff. Then pamwe pacho obviously it's an affidavit from the community as well, especially kana uchigara munhu zvakanaka kuti uri kumboita kuti wapawo mvura, and they can also testify kana council wako kuti no, borehole rakachekwa pakati to benefit from it kunyangwe riri private borehole pamba pake, but we are benefiting as a community. So ndo zvavari kutaura. Then vari kuti zvoni after 1 April we will end ufuchi nasi ndiani 29 April unyinzi batone 28 days wamwana uri mumosho asingaziye. Vari kuti patiri kuuya kuzoita inspection yema boreholes now, and vakaona borehole riri illegal iroro risiri registered iroro, it's $150 fine per visit. Bata ipapo pakakosha per visit. So vakadzoka futi mangwana vakasvika riripo, that's another 150. Vakadzoka kana masikati wakaona riripo, that's another 150. Vakadzoka next week. So it piles up until iwe wasagona kuibata kusvika yamosha. Ende kana zvadaro nawo nyaya dzacho dzakukura, pamwe pacho kuti zvinozosvika pakuti wakuunzirwa ma-debt collectors kana kuti wakuendeswa kumakotsi, pamwe pacho you lose your property kana zvinhu zvasvika palevel iroro, which is somewhere we don't want to go. Then chimwe chinhu zvechakakosha ipapa ndechekuti vari kuti iwewe kana wasvikirwa une borehole riri illegal iroro, they are going to give you yavari kuti a waiver period yekuti tikukupawo mukana kuti uya ugadzirisa zvinhu izvi. Kana wagadzirisa zvinhu izvozvo
mawina. Asi ukatadza nawo vari kuti you need to decommission that borehole. Iwe urifana kuvhara gomba rawakachera iroro borehole rako robviswa ipapapo. Pauri kuuya kuzoinspector vanofana kuona kuti no zvakavharwa zvakanaka and zvinhu zviri correct. Iwewe kana borehole rako richiri ipapo another 150 fine as well. So vanenge vachipaila mafines ipapo. So zvavari kungoedza kuita ndezvekuti it's mandatory munhu wese arifana kuregister borehole. Then the other question I also need to address that is also answered as well by the statutory instrument as well as the strategic plan. Yes, ZINWA. Iri kutaura about vanhu vekuti hakuna mvura kudhara, hakuna mapaipi kudhara. So pane provision yakapiwa iri kunzi a hardship waiver application. A hardship waiver application now ndeyekuti iwo you need to prove kuti hakuna mapaipi emvura kana kuti kune mvura kudhara but maita more than 6 months musina mvura imimi. So once you do that, you prove that imimi now kuti ndo zviripo hatina mvura stuff of which how do you prove this? Pamwe pacho muri kutenga mvura mune mainvoices ekutenga mvura and pamwe pacho muri kuita zvemabuckets and stuff. You can actually attach maphotos nemavideo and stuff or even maschedules aya ari kumalocation ekuti family ekwanhingi kana kuti street iyi inochera mvura nguva yakati ava vanochera mvura nguva yakati. Ndo zvamakushandisa kuprova kuti isusu taane nguva tisina sambobvira takawana mvura. Then the other way you can also prove is mamita readings enyu kuti unotora meter reading imimi yaane 6 months kana kuti yaane gore sambobvira yakafamba meter reading iyoyo. So pamwe pacho kungotora futi mapepa kanzuru yayo anenge akarekodwa the last meter reading, then motora photo of the current meter reading. Moarakidza kuti no, this is the hardship level ratinaro, because you need to understand one thing. A right to clean and safe water is provided for by the Constitution of Zimbabwe. So avatenderwe kuti mimi nyangwe mimi muri in a legal settlement vokunyima imvura yatomhosva yekuti kanzuru inenge yakutopara mhosva inosungisa ani muri kuona. So pane nyaya ndepekuti vanenge vachida kuti imimika zvinhu zvenyu zvinge chizivikanwa. Then mumwe mubvunzo ngoribvunzo nevanhu ndokuti kumarokesheni kwacho kuko hakuna mvura but vari kuti mastand edu ma300 400 square meters hapatenderwi kutola borehole. It has to be 1200 and above. What should we do? Provision yakapuwa ipapo ndeyekuita community boreholes. So obviously munoona ta community borehole rekanzuru kamuona ta community borehole renyu imimi. Community borehole iroro roseva at least dzimba dziri kukwana pa 1200 square meters ipapo, modriller rimwe after 1200. Panenge pane nyaya nawo ndepekuti kana madriller borehole iroro community borehole iroro it has to be registered as well. Riri kuenda futi process yema inspections nema mapping and stuff. Yes, pane nyaya your borehole has to be legal. Kana kuri ku statutory instrument 177, there's no need for me to draw much in there because ndere kuma rurals kwengori nyaya yo livestock kufuti yema community boreholes yo yakuna yakanyanya stereki, but kuma rurals uko nyaya ingoripo ndeyekuti urufana uregister mugodi wako handiti kamugodi $15 handiti, then kana riri borehole $60 and stuff. But pane nyaya ye-enforcement ndiyana anobhadhara mugodi kumareserve ani muruona ndo pari trick. So isusu kana takutarisawo zvinhu nawo tinotarisa reality yezviri paground and the applicability. Hazvibude zvimwe zvacho zvinenge chiitwa. We don't know what they want to do, but ZINWA obviously inenge ichitaura kuti no, water table yemuHarare yakuita dry because of too many boreholes. Then pane nhau yekuti vanhu futi yato a health issue now. Kune maborehole inini ndakatomaona inini ndinotoziva handizotauri mazita and ndine dzimba dzandakashanya dzokuti borehole rawo vanongoshandisa kuridza mvura chete bose mvura yacho ukaibuda borehole inotonhuwa masewage practically. So ndo zvimwe zvinhu zvavari concerned nazvo. Then kune macases zvekare ari kumakotsi zvekare emadrilling company akazorwa mapaipi emvura pasi ani murikuona. Then kune vamwe wakarowa futi manhingiri nemagetsi pasi ipapo and stuff. So ndosaka pachinzi zvakakosha kuti paitwe siting and mapping ekanzuru because ndo vanoziya planning newaya nemapaipi zvese zvakaleiwa pasi apo ani murikuona because ndo varidzi venzvimbo. So ndo panenge pane nyaya. So kune anga asiri kuziya this is what is happening. Handitika mitemo iyi iriko ende iri kungonyuka. Zimbabwe right now unofana kugara utori aware, especially if you are running a business. Handitika unomuka wakapara mhosva. In the next video, titakutaura one iri very interesting iri ku-energy yemasolar nemagenerator. Kune zvirifanifani kuti zvakaitika ikoko, but we will see enforcement yacho because pamaonero andaita inini inonyanya kuaffecta vanhu vari kuma-industries navanhu vari kuoperata muCBD, but kudzimba kuchanetsa enforcement. But that one will be a very interesting one, but trust me, there is a new law there. I don't know kuti zvinhu zviri kufamba sei, but trust me, matax acho awanda and it has to be said. But zvisinei kana zvise zvaitwa zvapera idzi pfungwa dzangu. Mwari wakuitirei zvakanaka. God bless you.